Baby, uri soft ungenyama yedrumstick rechihuta. Uri chihuta wote kufunga ndiri kubasa ndinobva ndaguta. Akanyanya. Ayati akatomba ndisimbisa akati ndigare ndakubvuta. Semaska echihuta ndinonzi crossfire. What prophet music? Uri chihuta jangu. Uri pakati pemoyo wangu. Uri chihuta changu, uri chihuta changu. Uri chihuta pepa ndife ndakuchuta ndo uraya nongotraya kukuvuta mazai hopo ndinogara ndakaguta yobva ndapusa bebi wakapururuka. Hey bebi akudiwa never pfumi ndobva tipira kuti apa mulume maihuta ndokudai oh. Yes. Jangu uri pakati pemoyo wangu, uri chihuta changu, uri chihuta changu. Zvatinoita isisu tinotrena vanoda kuita project yekuchengeta zvihuta handiti takutrenai paCresta Oasis Hotel bana 9 kusvika na 1 takutrenai motenga maday old chicks anoita $120 ari 100 handiti mochengeta for 6 weeks zvine zvakuita mazai handiti ende mazai iwayayo totenga crate kwamuri ne $4 ndo price yatotenga nayo crate pa each and every crate ramunoya naro imimi saka izvi tiri kuzviita seka project wanoda kuita project yekuchengeta zvihuta. It's only 4 hours kubva na 9 kusvika na 1 $30 ndo registration yedu muCresta Oasis Hotel pano apa duze neholiday inn apa totrena vanoda kuita project yekuchengeta zvihuta handiti wozotitengesera mazai totenga ne $4 crate. Saka pa 6 weeks zvine zvakukandira handiti zvakukandira mazai isisi totengawo mazai kwamuri mimi sewarimi wedu ma-outgrow farmers hazvirarire chatoita isisi totora mazai toisa muincubator kuchechenya totengesa futi maday old chedu isisi kuroteta kuti tichibreeda chetu tobreeda mazai totengesa maday old tichitenga mazai tichitengesa maday old. Kune vanoda kuita project yezvihuta ndo zvinonzi zvihuta maquail beds pa training it's a day free kana kuti pane payment $30 registration yedu $30 ndo registration yedu ye training yekuita nezvihuta unotenga kwatiri is $120 zviri 100 maday old chicks kwedu isisu totengesera kuruwa muindustry 543 muna Mangurenje road kuruwa totengesa $21 kaday old. Ndo zera rekudyiwa pa 6 weeks zvine zvatomachuwa zvakutodyiwa ndo zvacho zvinotanga kukandira mazai saka isisi toita kutenga crate kwamuri ne $4 ndo project yatinongoita chete kwatiri mari aiwa zvidarika hazvidarike ndo pazvinogumira ipapo nokuti zvakutoita mazai aya ndo mazai acho aya ezvihuta 1 chinoita $20 tumaday old zvadai so izvi hatitengese zvihombe isusu vari zvino tichiri kuita zvekubreeda saka totengesa mumanhiyo $20 each but minimum yedu i100 pakutengesa saka inoita $120 tiri 100 tumaday old asi registration first $30 paCresta Oasis Hotel apo mari tunobara kana machengeta imimi kana mauda kuti tuwande kwamuri munochechenyesa mazai kwatiri zisu crate pakuchechenyesa inoita $6 kwatiri isusu crate ye30 inoita $6 yemazai tinoda kuchechenyesa anodyiwa anofurayiwa mazai acho anodyiwa akadaro
rakadai suwati anoti aya ndiarikandiwa ndikatora madhokoro ndikanozira murume kumachi ndikira muda kubikira hanzi murume haizvozvo izvazvo hadzisi tsvagiridzo dzedu idzo dzedzi idzo itsvagiridzo dzevamwe dzekuti kurapa kana kudii chedu isisi kubhridha zvihuta totengesa maday old chete handiti tikakutengeserai maday old anoita $120 ari 100 tomochengeta for 6 weeks after 6 weeks zvinove zvakukandira mazai totenga kwamuri kireti iyi ne$4 yemazai aya handini mazvinzisi mukauya pakresta yesis hotel nesaturday na9 kusvika na1 kresta yesis hotel muno pana pakona ya16 asamora mari 6 weeks after 6 weeks izvi zvane 9 weeks zvakutokandira izvi ndozvakutokandira pamuriwo hapo hatisanda kuzva but isusu toita zvekubhridha nhiyo chete inhiyo chete dzatobhridha tobhridha tunhiyo